Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai ane makore 28 ekuberekwa mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchivigawo makore angu, not 28, not her real age. So mukoma zvakaitika ndezvekudai, inini nemurume wangu wekutanga takasanganawo muno mumujoni, but ndaitreatwa very rough, ndaishungurudzwa, ndichihurirwa, ndokubva ndazombozamawo kuita zvemujolo, but mujolo ukabva wazondiramba. But all of a sudden ndakabva ndatongosanganawo neumwe murume uyo akazova murume wangu. Saka akabva ati kwandiri, dear, zvaunondiona kudai so I am a married man, handidi hangu kukunyepera, but chokwadi chiripo ndechekuti nemudzimai wangu tine kakunetsana katinako, so if you can just allow me, I can date you, kunyange ukadanana hako nevamwe vanhu vako, but inini usazondivharira panze. Ndikabva ndati bo, saka ndaitira zvemujolo wangu, but ndiine munhu wangu zvekare. Saka akabva azondiudza kuti ainge arambana nemudzimai wake nekuda kwekuti amai vacho ndo vainge vari too controlling, ambuya vake amai vemukadzi ndo vainge vari too controlling. Tikabva tazotanga kudanana. So patakatanga kudanana handina kana kumbogara ndafungidzira kuti zvainge zvichazova zvinhu zvaizoita too serious, but with the time takazoti one day tirere tose, then condom ndokubva razoputika. Ndikatoona kutoti panapa ndatobatira pamuviri. This was after a month later, and ndiye munhu oga wandainge ndarara naye pa 2 months idzodzo, even though ndainge ndiine mamwe maboyfriends angu. Saka pandakamuudza kuti ndava nepamuviri, tikabva tatongoita move in together. So ndokutopinda kwandakatoitawo mumarriage ikoko. Zvino mukoma takati tagara tose, ini hangu handina kana kumbogara ndaitira ex-wife yake hutsinye, ndokubva ndatotora mwana paya ndikatotanga kutogara nemwana. So zvakazoitika manje ndezvekuti mai vacho vakabva vazodzoka, because we have an open communication, vanotaura neni kana kuti vanotaura nemurume wangu. Saka vakazotanga vauya kwandiri vakabva vati ivo zvinhu zvavo zvavainge vachiprocessa zvekuti vange vachikwanisa kuenda kuchando, mapepa avo ainge ava kurakidza kuti zvinhu zvacho zvavainge vachiita zvainge zvichirakidza kuti zvainge zviine direction. Ndikabva ndati paribo. Saka mazuva ekutanga pavakandiudza nyaya idzi, kana murume handitomborina kana kumbogara ndakamuudza, ndaitongoti ndezvekunyepa, but pavakazotondiudza kuti visa ravo rainge rabuda, ndopandakabva ndaona kuti ndezvechokwadi. So with time vakazondikumbira vakati vainge vachida kuti ndinge ndichitaura nemurume kuitira kuti kana voenda, because vainge vachiti vari kuda kuenda nemwana. But mukoma manje ndakabva ndazovasungira play, but zvandakaita ndezvekudai, ndakataura nemurume ndikabva ndamupoizena, ndikabva ndati munhu uyu akangogara aenda nemwana wako kuchando, ziva kutoti unenge wava kutoti kiss goodbye mwana wako. Apa ndichitaura nemurume ndainge ndichinyatsokuziva kuti panhau dzemwana wake anomuda, the baby that he had with his first wife anomuda, not zvekutamba. So ndakabva ndanyatsokumurwadzisa kuya kwekuti kana akangogara aenda kuchando, then wotoziva kutoti mwana uyu will never even remember you anymore. Saka murume akabva aramba kusaina mamwe mapepa aifanira kuti ange achisainiwa. Apa mukadzi wacho ndo zvakangomubata izvozvo, because iye ari kuti handingaende ndichisiya mwana. Inini manje kuchando mukoma ndikuda kuenda, but mukana nenzira dzekuti ndinge ndichienda kuchando kwacho handitomborina. So how about if I blackmail Gulezi, ndobva ndavaudza kuti imimi Gulezi kana muchida kuenda nemwana, muchida kutora mwana kuti munge muchienda kunogara naye kuchando, how about ndobva ndataura nabheye wangu, but imimi mubva mandigadzirisirawo zvinhu zvangu, since muchirakidza kuti mune maconnections, mundiitirawo zvinhu zvangu kuti zvinge zvichifaya, then kana kuri kunzi zvinhu zvangu zvikafaya, then I know kuti habi ndikataura naye anobva asaina mapepa. But I don't know kuti what is the best way yekuti ndikataura nawo Gulezi havazondioni sekunge munhu ane chicoward, because ndinotoona sekunge ndiwowo mukana wanguwo
wekuti ndinge ndichibuda muno muSouth Africa. Vedu South Africa yava kurwadza iyi. I know kuti kune vamwe vanhu vachandiblema, but I am trying to fight for my own family because ndinoziva kuti kana ndikagara ndaendawo upenyu hwedzinza rangu rose hunenge hwatochinja. I will try to bring over everyone from my family's side. Ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira, vasangondijaja but vange vachindibatsirawo. What were you going to do if you were in my shoes? Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna sisi vedu avo, kuna vanzvadzi vedu. Hanzi maita sei dai manga muri inini. Ndo zvandafunga izvi. Ndoda kusungira Gulezi Play until vabvumawo kundigadzirisirawo mapepa angu neniwo ndikwanise kuendawo kuchando ikoko. Saka ndakavabvunza ndikati, ko mwana manje munozoita sei naHabi? Vakati Habi hake anotombosara nemwana, inini ndoenda kunoshanda. Ndikati sisi nezvose zvamuri kutaura izvi, can we trust you kuti you can bring your husband on the other side? Vakati heka, you can trust me, I will bring him. Aiwa, inini handisi munhu ane chikawadi zvekudaro. It is just that ndiwo wega mukana uyo mukoma. Hey vedare, ndo message yacho iyoyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadizve nyomukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So kuno kuSouth Africa ndakatongodaidzwawo neimwe best friend yangu. So inini nemukomana uyu kuti tinge tichizozivana, ndaitongomuzivawo ari mukomana weMombe. Ndokubva azotongoshaika pamap, ndikazotongomona one day paFacebook zvinhu zvakatooma. And at that time zvinhu pazvainge zvakatosunga zvekudaro, ndaitoshandisa chimwe chifoni chekutoti chainge chakatodhakwa, chaitongoshanda chete chiri pachaja. Saka muchinda ndakabva ndatotaura naye mushure mekunge ndamuona atorwa mapictures akamira pane mamwe mazimotikari ainge ari mazipango ega ega. Ndokubva ndataura naye, then akabva azondiudza kuti aiwa muSouth Africa iye ainge akanzwirwa ngoni naMwari. Akabva anditi, chikomana haudi here kuti unge uchiya kuno kuSouth Africa? Ndikabva ndati ndinoda Blazi kuuya. So akabva azondirongera madhiri, ndokubva ndazouya kuno kuSouth Africa. Ndakazoti ndauya kuno kuSouth Africa, mukomana mushure mekunge ndaona kuti munhu agere tatata, ndikabva ndamubvunza kuti naiwe, how did you manage to make it here in South Africa? Akabva ati iye ainge akanzwirwa ngoni naMwari, zvekare ainge akapihwawo mushonga welake. Ndozvaakandiudza. Akabva azondipa confession yake. Saka iye akandiudza kuti painge paine umwe musikana uyo waainge akachiva wemuno muSouth Africa, ndokubva azoenda akabva azonopiwa mushonga welake. But mushure mekunge aona kuti ainge apiwa mushonga welake, akabva aona kuti zvainge zvitori nani kuti obva atongoromba same time. Saka akabva azorombeswa neimwe n'anga yemuno muSouth Africa. Ndikabva ndamubvunza kuti ko wakarombeswa sei? Akabva ati iye akaudzwa kuti ange achitengera amai vake magroceries. Saka magroceries aya amai vacho vakazoti vaenda kunomagamuchira because akaita zvokumatumidzira netruck. Amai ndokubva vazoenda vakabva vanogamuchira magroceries aya. Asi amai vacho vakati vachingonovhura chichangani bhegi chiya chainge chakalodhewa magrocery, ndokubva vatorwa chibhakera nechikwambo icho chainge chakatumidzirwa nen'anga yacho yemuno muSouth Africa because ropa ravo ndo rainge richidiwa. So ndichitotaura naye kudai ainge achitondiudza zvinhu zvakawanda zvekuti ndakabva ndatoona kutoti yazvishuwa munhu haangamboiti mari yakawanda kudai within a very short period of time. So mukomana akabva azonditora one day, ndokubva azoenda neni kune imwe club, ende iye akabva azonditi sarudza pavasikana vose vari munomu waunoda. Ndokubva ndazosarudza chimwe chimoko chiSouth African chainge chiri bo. Iye akabva azosarudzawo chake, ndokubva tazodzoka nazvo zvimoko zvedu kumba kwake. Takazoti tadzoka paya ndokubva azondiudza manje kuti mushure mekunge tasangana nezvimoko zvedu pabonde ainge achazoda kundirakidza urombwa murumu munogara urombwa hwake. So iye akabva aita bonde nechimoko chake, neniwo ndikabva ndaita bonde nechimoko changu. Saka mushure mekunge aita bonde nechimoko chake chakabva changokolapsa, akabva auya painge paine chimoko changu, ndokubva atoita mhiko dzake, changuwo chimoko chikabva chatofenta. Akabva anditi taifanira kuti tinge
tichisimudza zvimoko zvedu tobva taenda nazvo kune imwe room. Ndakabva ndasimudzawo changu, but iye aitoratidza kutoti izvi akazvijaira zvekutora zvimoko achinoita nazvo mhiko mune room yacho yanoti room yehurombwa hwangu. Ndokubva tazoenda muroom muya iyi ndikabva ndatoona kutoti mainge muine coffin rainge ririmo. Saka akabva azonditi ndo maanoisa vasikana avo vaanenge achida kushandisa pahurombwa hwake usiku hwose anongovaradzika muroom imomo kana kuti mucoffin. Akabva atoisa chimoko chiya chaainge aita bonde nacho mucoffin imomo. Akabva azoti ndaifanira kuti ndinge ndichibuda panze ndokubva ndazomumirira zvangu ndiri mupassage muno. Ndokubva aita mhiko dzake dzaakaita ndokubva azobuda paya. Tapedza kudaro takabva tazoenda tikabva tanogara kudining. Saka akabva azondiudza kuti izvi ndo zvaanoita pose paanenge aunza musikana, ringava riri hure kana kutoti musikana chaiye girlfriend yaanenge achidanana nayo, anoenda obva anoiradzika mucoffin imomo. So iye usiku hwaanenge aine munhukadzi mumba make anotendedzwa kurara, but iye anototi haachatokwanise kurara usiku because mhiko dzake dzinoti iye anofanira kuti ange achingorara masikati chete, then usiku it is far much better kuti angorara usiku hwose achingodriver. Anokwanisa kutodriver kutoenda kune imwe province kwaanenge asitomborina kana any business deal, achingoitira kuti asabatwa nehope chete. Then mangwana acho makuseni anobva azongotsvaka pahotel kana kumabookings uko kwaanozoenda obva azonorara zvekare muswere wese wezuva, then obva azodriver achidzoka kunoku kuprovince kwatinogara. Ndo upenyu hwake ihwohwo hwaakatopikira. So akabva azongondiudza dzimwe nyaya dzakati one day kuzosvika inini ndichizotobatwa nehope. Mangwana acho makuseni ndo paakabva azotondimutsa achitondiudza kuti taifanira kuti tinge tichienda kunotora zvimoko zvedu. Takabva tazoenda tikabva tazonotora zvimoko zvedu paya ndokubva azozvireleasa. So akabva azoti ainge achidawo kuenda kunondirakidza kune n'anga iyo yacho yakamubatsira. Takabva tazoenda kuna Sangoma uya. Sangoma uya akabva azotaura neni, but Sangoma uyu akabva azoti in my own case it was very difficult because amai vangu since vainge vari mudikoni zvekare kuchechi vatori prayer warrior. Nganga iya ikabva yati ndiri kutadza kuvaloketa muspirit world. Yakati muspirit world handisi kukwanisa kuvaloketa, saka handikwanise kuti ndinge ndichikuitira mhiko sedzandakaitira umwe wako uyu. Nganga iya yakabva yazoti ndikuda kukupa mamwe mapowers ekuti kana wazoenda kumusha kwenyu unokwanisa kuzoita kuti amai vako pakunamata vange vachizova weak. So ndakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichienda kuzimu. Kana ndaenda kuzimu ndobva noba zvipfeko zvaamai vangu zvemukati ndikabva ndazopiwa mari. So ndakabva ndazodzokera kumusha. Ndichinosvika kumusha ndainge ndine zvipfeko zvemukati zvandainge ndakatotengera amai vangu, ende ndakatoenda kuAckermans ndikanotenga zvipfeko zvemukati ndikabva ndavapa zvekare nemari zvekare nedzimwe hembe dzandainge ndakavatengera. Amai vangu vakatenda Mwari vakati Mwari makanaka. Ndinorangarira kutoti zuva racho iroro tainge tigere panze, amai vakabva vatotanga kutoseka neimwe hanzvadzi yangu vachiti shuwa ndanga ndava nemakore manganiko ndichingopfeka mabhurugwa iwawawa ndichamasona zvekare. Asi Mwari makanaka zvenyu kundipa mwana anondifungirawo anosvika pakutengerawo amai vake chipfeko chemukati. So amai vakabva vazoenda kubedroom kwavo ndokubva vazonotora zvipfeko zvavo zviya zvemukati ndokubva vazozvisungirira mune kamwe kaplastiki. Vakati ivo vainge vafunga kuti vange vachienda kunopisa zvipfeko zviya. Ndikabva ndatoona kutoti panapa ndinenge ndatoirasa. Ndakabva ndasimuka very fast ndokubva ndazovapa 6,000 ndikati endai kutown, muri kufanira kuti munge muchienda kuno enjoya. But vainge vamboti vainge vachida kuenda neni, but ndikabva ndazoti handichakwanisi. Ndokubva ndatora laptop yangu ndikabva ndatanga kunyepedzera kungoibaya sezvo ivo vainge vasina uchavainge vachimboziva about my laptop. Vakabva vangofungidzira kuti zveshuwa ndainge ndichiita basa because ndainge ndavaudza kuti ndainge ndakaitwa project manager nefriend yangu. So amai nehanzvadzi yangu vakabva vazobuda paya vachienda kutown. Then ndikabva ndazosara ndikasimuka ndikamhanya ndichienda kugomba reMarara ndokubva ndazonotora chiplastiki chiya chainge chiine zvipfeko zvaamai vangu. Ndikabva ndazotora zvipfeko zvaamai vangu, zvimwe zvacho ndikabva ndazozvisiya ndokubva ndazozviviga. Ndakati ndadzoka kuno friend yangu ikabva yazoenda neni kumba kwen'anga iyaya ndokubva ndazopedzisirwa mhiko dzangu. So amai vangu vakabva vazoshayika. Mushure mekunge amai vashaika
ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichiendako kuZim ndokubva ndazoenda ndikabva ndazonochema amai vangu. N'anga iyi yainge yakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichitenga gate ndokubva ndaita saizvozvo zvekare nebanga. Saka gate iri ndakaritenga ndichitori munzira ndichitoenda kumba ende ndikabva ndaviga gate iroro musango, but nechepadhuze nepamusha pedu ndo pandakaviga gate riya. Zvino takati taviga amai ndikabva ndazoenda ndikabva ndanobvovhonora zvinhu zviya ndokubva ndazotora gate riya nebanga. Banga riya ndakarisa mukati megate ndikabva ndazoenda ndikabva ndazonoriisa pamusoro peguva raamai usiku hwacho ihwohwo hwatakaviga amai. Mangwana acho makuseni sezviya zvatinongoita pachibhoyi kuti vanhu munomukira kuguva, takabva taenda kuguva tida kuona kuti zveshuwa kwainge kusina chainge chakaitika here. Apa hana yangu yainge ichingorova, but tichisvika paya ndakatovhundukawo because ndaitarisira kuti ndichaonawo gate riri pamusoro peguva sezvo ndainge ndiri ini ndainge ndakariisa, but gate iri ndakazotoriwana rakandimirira kumba kwaSangoma. Mukoma ndakabva ndafara ndikatoona kutoti ya n'anga iyi yairatidza kuti yainge iine masimba. Ndakabva ndazouya kuno kuSouth Africa ndokubva ndazonzi ndainge ndichazoita mari, ende mari chaiyo. Mari yakabva yatanga kuuya ndikabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizotengawo coffin ndokubva ndazotenga coffin mushure mekunge ndazotanga kugara kune imwe apartment, uye ndinongoitawo mhiko idzo dzakafanana nemhiko dzinoitwa nefriend yangu. Asi mukoma pane umwe musikana uyo wandakambosangana naye wandisina kunzwisisa, so musikana uyu ndichizosangana naye ndainge ndaenda nemotikari yangu ndichida kuti inge ichichinjwa mavhiri ose. Saka vakati vari busy ndikati regedzai ndinge ndichimbo exercise. Munongoziva upenyu hwemari, unongogara wakagara kana kungogara zvako wakarara. Saka ndainge ndava kunzwa kuti nyama dzangu dzainge dzava kumboda kumbo exercisiwa. Ndikati regedzai ndinge ndichingofamba about 10 minutes ndobva ndazodzoka. So ndakati ndichifamba too late ndikabva ndatoona vanhu vaya veJehovah's Witness, they were on the other side of the road. Saka vakabva vazondimisa kuti ndinge ndichiva ignore. Ndakabva ndangovanzwira tsitsi ndikati vanhu ava vanongogara vachingoignorewa nevanhu. So vakabva vazouya paya pandainge ndiri. Ndikabva ndaona kuti pakati pavo vakadzi ava painge paine umwe ainge akanaka sei, akanakisisa mukoma. Ndikabva ndazongoramba ndakamutarisa. So ndakazovakurudzira kuti vange vachizouya vachizondiparidzira kumba kwangu. Vainge votouya kudzamara ndichizoita communication naye musikana uyu ndokubva azokwanisa kundipa manumbers ake zvechitsotsi. Akatoita zvekutonyora mafone numbers ake mune rimwe magazine raakandipa ndokubva tatanga kutaurirana paya. Munhu ndikabva ndatomutora out for a date. Zvino nyaya yainge yavapo yainge iri nyaya yekuti ainge achiti hazviite kuti iwewe neni tinge tichidanana, nekuti iwewe kuti unge uchidanana neni unofanirawo kuti unge uchizovawo muJehovah's Witness. Ndikabva ndati izvozvo zvishoma. Ndakabva ndapretenda, asi ndakabva ndazomhanya kuna Sangoma vaya vakabva vazondipa mushonga wekuti ndinge ndichizoushandisa paari musikana uyu. Ndo mushonga wandakazotanga kushandisa mukoma Nashi kuzosvika ndichizonoita bonde naye. Pandakamuka ndakabva ndaona munhu akamira kudoor and she seemed to be very scared. Ainge achitoita sekunge achapaza door apa rainge rakakiyiwa. Then akabva atanga kuchema achiti leave me. Ndikati kochi? Akabva ati ndaona chipoko chaamai vako, wakashandisa amai vako kaiwe for my rituals. Ndakavhunduka mukoma Nashe. N'anga iya yakandiudza kuti kunyange ini chipoko chaamai vangu handimbofi ndakachiona because mweya wavo wakavharirwa mugate. So ndakabva ndavhundutswa nazvo. Musikana uyu akabva ati open the door, I want to go, otherwise I will call the police. Ndokubva ndazomusiya musikana uyu akabva azoenda. So nanhasi uno ndogara ndichingotya kuti kana musikana uyu akakwanisa kuona chipoko chaamai vangu, maybe neniwo one day ndichazochiona, and I don't know kuti pandichazoona chipoko chaamai vangu chii chichazoitika. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanakomana uyu. Hanzi ndo zvandinoita nefriend yangu. Tinoenda kumaclub totora ivava vasikana vanozviti vakanaka, then we go with them kudzimba dzedu tonorara navo. Mushure mekunge wararwa paya munhu obva atonokuisa mucoffin. Nyaya dzemasleep over, nyaya dzemujolo idzika muchadzirega. Unenge waenda kusleep over iwe utofungidzira kuti I really had a nice time. Apa nice time uri mucoffin.
Yei, pakaipa ngatitaure naye mwanakomana uyu mucomment section. Zvakangoma hazvo very well. Pane imwe message iyo yakatumidzirwa nevamwe amai vanoti ivo vane daycare center yavo. Hanzi padaycare center pangu apa pane nyoka, saka nyoka iyi ndiyo inondipa mari. Hanzi inobira vana vanouya padaycare center pangu zvipo zvavo, saka iyo inotongondipa mari. Hanzi usiku pandinoenda padaycare center paloni payadhi pose panenge pakangozara mari, ndenjingofamba ndichingonhongerera mari. Nyoka iyi hanzi vana vanotoiona, vana vacheche vanotoiona, but vanhu vakuru nyoka iyoyo havagone kuiona. Hanzi ndakasacrifice mwana 1 ainge achitozvidzidzira kune imwe private school, but vabereki vake vakabva vati sezvo daycare center iyi iri padhuze nepamba pedu, mwana totongomuchinja tobva tangomisa apa. Mwana iye ndiye akabva azova my first sacrifice, because akaiona nyoka iyi ndokubva azorumwa nenyoka iyoyo, but akazongoita sekunge munhu abatwa nepfari ndokubva atofa. Yo, zvakangoma hazvo vedu we.